take charge of your life kusvika palevel yekuti hauzotsvaga medication. So zvofanana nekurarama uri mukristu uri muna Mwari une zvaunotarisira kuti Mwari vakuitire muupenyu. Izvokwadi Mwari zvakanaka ukanotarisira muna Mwari, chakanakisa ndechekuziva kuti uve right platform yekuti ugone kunyatsobatsirika kana kuti uve neaccess to the help of the power of God to flow in your life. Jesu une simba zhinji, waiva nesimba zhinji, but Bible rinopa rinopupura a negative testimony to him richiti iro, he did not do mighty works in Galilee because of their unbelief. Haana kuita zvizhinji zvakakura kuGarirea nekuda kwematendero kana kuti magamuchiriro avaimita. Zvorati kugamuchira bedzi, kutenda uye nekuziva, it's a platform inoita kuti ugowana a certain dimension or certain level of power kuti riflow muupenyu hwako. Ndokunga vanoita zvemagetsi vanzisa kuti kune chinhu chinonzi insulator. Insulator rubber inodhina the flow of the current of electricity. Kureva kuti ukava nerabha nyangwe paine power remagetsi, wakabata an insulator rinodhinaya the flow. So character sometimes can be an insulator that can deny the power of God or the blessing of God or the favor of God to flow towards his life. Dambudziko riripo, but kana paine insulator magetsi haagone kuflow, haagone kufamba, zvikatawana waya kwadzo dzinotakura moto wemagetsi. So the same with the things of God. Mwari vane simba, Mwari ndi Mwari wamasimba ose vanogona. But unogona kushama kuti inda muupenyu hwangu havandigonere zvinotaurwa izvi. Pane nyaya dzinoda kudzidzwa nezvinoda kuitwa to allow the flow of the power of God to flow through your life. Murume anonzi Moses wasvika pane rimwe gwenzi so raipfuta so. Mwari ndokubva vamuti bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yauri itsvene. Zvoreva kuti he was already on the holy ground, but why later this principle to take off his shoes to partake the blessing of that environment? Ari panzvimbo kwayo, but pane zvinoda kuitwa kuti upenyu huendeke zvakanaka. For example, ma-astronauts, vanhu vakaana Neil Armstrong vakamboenda kumoon, chavakaita ndechekuti chidova nacho kwavanoda kuenda i-breakthrough hombe pasi rese, but vakatanga vadesigna masuits, hembe zvipfeko zvinoita kuti vanogara ikoko varegere kukanganiswa neenvironment. Why? Nekuti environment iyo yakasiyana neearth. Earth ine simba rimwe rinonzi gravity rinodzora zvinhu, ikoko hakuna. Ikoko mweya wekufema nekudii, oxygen haiko, nekuti oxygen yedu tinoitora kumiti, ikoko hakuna. Kureva kuti vakatakura a suit, vakatakura a bag rine oxygen, vari kuda kunoadapta kunogara musystem kuti igone kuvachengeta iregere kuvauraya. Vanofanirwa kumaintaina nekudesigna a suit inovapa life vari munzvimbo isingape life. Ukaenda wakadai so kumoon kumwedzi unosvika uchifa. Why? Nekuti unenge usina oxygen yawatakura, hauna zvipfeko zvinokutendera kurarama muenvironment iyoyo. Zvikafanana na-sea diver paanopinda mvura, munhu haafeme mumvura, but sea diver anofema mvura nezvikonzero zvekuti une zvaanopfeka, une zvaanotakura, a tank reoxygen raanenge ainaro rinomutendera kunosurvive muenvironment isingasurvive munhu. Zvoreva kuti ukama hwemunhu naMwari panofanirwa kucreatwa an environment inokonzera the flow of the power or the flow of the blessing of God to humankind. Vabereki vese muri pano mune mhuri dzenyu ende vana venyu munovada, but kana mwana wenyu for example ndo grade 3 anzi apasa kuchikoro, une zvinhu zvaunomuitira kwete nekuti ndo zvese zvaunoda kuita, but unokontrolwa nezera rake. Zvikuru sei kwada kumupa iri mari, haugone kumupa kana 1000 years, ayo unogona kumupa kana 5 bond kana 10 bond. Une rudo rwako harusi 10 bond, rudo rwako rwakakura, pachinoita kuti uchimupa 10 bond izera agona, but zera rake rinolimita amount ingabatwe muupenyu hwake achipiwa izi blessing. Izvozvo munyika dzemuye mukunamata Mwari zviriko kuti zera rako ndozvauri kuwana kwete nyasha dzake. Nyasha dzake ni zhinji,
but dzinokamurwa nekuda kwezera uye nekutenda uye nekuziva kuri mauri. Chimwe chinhu chakaitwa naMwari kubva mubhuku yaGenesis 2 is good to read. Genesis 2 verse 5. Genesis 2 verse 5. I'll read. When the Lord made the earth and the heavens, there was no shrub on the field that yet appeared on the earth, and no plant yet sprang up, for the Lord had not sent rain on earth. The Lord had not sent rain on earth, because there was no man to work the ground. Kusati kwasikwa munhu ane mutumbi wenyama, nokuti man was already created, not yet formed. A formed man is the man of flesh, anoita basa mugarden. A created man was a spirit being. Saka Bible rati Mwari havana kutendera kuti mukure miti mugarden. Nechikonzero chekuti kwakusina munhu unoita take care of the garden. Kurati caring ability inogona kukulimita. Mwari vanotoda kuti muve nezvirimwa zviri mugarden. But nokuti hamuna a caretaker, munhu anomaintain the garden. Why? Nokuti chinoita kuti rive garden i-maintenance. Garden reHarare i-garden. Nokuti vekanzuru vanoenda vachicheka lawn, vachicheka hedge, vachimaintaina. Vakangoenda pastrike for 2 months, rinoita sango reHarare. Original plan, garden. Pakashaya caretaker, sango. And kana rava sango, it became a dangerous place to go. Kunobirwa munhu, kunopondwa munhu, kunorepwa vanhu, kunoitika isango reHarare. Izvo zvinosvika vanhu vari paZambia vachitandara vachidya zvavari kudya nekuda kwekuti kune ari kumaintaina. Akaignora musango hamutandariki, unorumwa nenyoka. Zvoreva kuti original plan yaMwari towards the Garden of Eden ndeyekuti rive garden kwete sango. Saka chatatisa mvura kunaya, there was no man to till the ground or to work in the garden. Kuti panga pasina a manager who can manage or take care of the garden. So in effect, inodzivisa kana kuti yakabloka upenyu hwako kugamuchira zvinhu zvino kubva kuna Mwari. The management ability of the blessing that is coming is not yet there. The need is there. The ability to manage is not there. Unoziva kuti munhu wese anda mari zhinji, but haasi wese achawana zhinji akaishandisa zvakanaka. Why? Nokuti zhinji ikaenda pakaipa inogona kumuuraya. Tine mukomana wataishanda naye kuindustry isusu, taiti tikangotambira mandanga asingauye taitozoti anenge arohwa kubhawa, because akatambira anoita rafu. Anodza ari kuti shera musenze marovha evanhu mari dzedu aitorohwa chete, kunati mari yaimurovesa. Vamwe vachivaka dzimba iye ichimurovesa. Vamwe vaiti vakatambira voenda kunovaka, vamwe vakatambira unoona vabereki vavo, vamwe vakatambira ochengeta mhuri dzavo, iye akatambira orohwa. Isalari iyo ikurovesa munhu iri suppose kubuilda upenyu hwake, iri kusemurisa kumeso. Haana that management ability. And the time iyoyo tikada kuita strike pakambani kuti mari ishoma, andopoputawo. Haagoni kuishandisa but achinotobuda imo zhinji, andopoputa kuti mari ishoma. Munhu asina musoro haarambidzwi kustrika. Andopopota kuti ngaiwedzere ngaiwedze pashoma iyoyo hapana iripo yacho ari kutoita maproblems nayo. So management ability or the ability to control or to take care ine nyaya. So uchiona pana ndiri kudirika mwana kadiki kumahubwe ndaizviti baba andobvira ndabereka. Chido chiripo, title iripo, mukadzi nanditori naye kumahubwe. Zvinomira sababu wacho zvishuwa, but mari dzawo dzaana kubuda. Chikonzero mwana haafanirwi kuva nemwana. Why? Nokuti kuva mubereki i-ability to take care of your family. Sachiona to be a father nekuva murume zvinhu tu zvakasiyana. Varume vakawanda ana father vashoma. That's why mukadzi weSamaria paakabvunzwa naJesu patsime kuti pavarume apa haufa, iye angasiya mumwe murume kumba. Zvikati naiye handina. Zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti pana ari kumba. Why? Nokuti mubvunzo wakabvunzwa naJesu haana kuti men, akati go and call your husband. Husband na men zvakasiyana. Men yakainga entertainment, husband yakainga responsibility. Saka meno mukati mamen ari mukati.
unotoda kuenda kwasviba because unezva unenge uchitaimira panguva idzodzo apa udi kubvunzwa dzimwe nyaya ndokubvunzwa kuti sauti yadii vana vazodai unongozoka kwati tsvatsva usvikara paprogramu dzako because uri meni ifadha anosvika kugara pasi umbokurukura wamboonesana kuti upenyu hukufamba semuredi azodii but meni kumateni anenge achipinda svikirana neprogramu dzacho urara zvake so mukadzi ipo akanzi anonoshedza yo husband akati husband handina but meni iriko pajambe ipapa so chichi blockage haisi kudenga blockage inesu kunoku the ability to manage the blessing sometimes haipo tarisa behavior yako necharacter yako pazvishoma zviripo ende tarisiro yako nezvishuwo zvako ndezvotidai zvawedzewo anowedzera wacho ane rudo zvototi kumanyimiro uri kuitwa rudo kwete kumakwa mwari anokuda zvisingaiti saka usina zvimwe zvinhu and statement yake inobohwaka kuti kushaya kwesoko ndi mwari kuti hasi satani mwari ane rudo mubereka ane rudo isu kumba tine kamupana katinako kane gore ne6 months kana tichidya sadza nefish hatikape nokuti tokada kanofira mulaki toimomo unodiwa zvekuti unenge wakabroka saka satani chikunyepera kuti mwari akuda una chinhu udiwo unotozivikanwa mwari anoziva unoona kutsotsa vanhu kana mupuri anogona kunyepa ishe mukatipa zvakati noda kuzodai mwari azada iwewe kuchengeta derera iwewe kachi iwe unoda kutochengetwawo tori derera pachako mumafungiro unochengeta dzimwe so kune rudo rwekuti zvinhu zvako hazvifambe zvauri kushuvira nekudamatira hazviite wai nokuti mwari vanokuda in current life means that the devil kana achataka vanhu anongovataka through poverty ndakazodiscover sometimes kune imwe attack yekuti unotopiwa something kuti ukuwadzwe vanhu mugadheni chakaita kuti vadzingwe vanga vadya satani haana kunza vhangeri renzara akaunza rinogutisa munodzingwa makaguta there are times yekuti the devil akada kukwataka unonzwa unomotsoguta mukuda mugadheni inofa yakaloda vanhu havana kudzingwa mugadheni because of hunger vakadzingwa nekuti vanga vadya and akaparidza rekuti vadye is the devil saka pamwe pacho the devil is also a giver kusvika patime yekuti paakaedza jesu akati pfugama undinamate ndinokupa satani anopa ukabvunza kuti anongounza nhamo chete pamwe pacho kune vanhu vakatorambana kaizvezvi kwete nekuti zvinhu asi kufamba mushe inyaya kuti murume akapromota ane mari iri nani saka akachinja zvinhu zvese ukazochinja mukadzi akatanga nezvinhu kuona kuti zvese ndachinja but hatisati timu yekumondoro yada kuchinjwa vakutora dzetonasi handiprofite but ndikutokubata handikukubata ndikunyatsodzvinzwa masikiro ako anotora kuti kuchinja anondikuwadza haisi yese ataki inouya nekuda kwekuti pane zviri kunetsa pamwe pacho inouya panouya zvakanaka kuti pave nezvinonetsa saka hapasi pese paune dambudziko nekushaya paunoti mwari havasi kundida pamwe ndokunyanyodiwa kwaita kuti usabate zvinhu izvozvo nokuti ukazvibata ubatike jesu kuti ave nadzidzi vake vekutanga chakaitika ndechekuti ana peter luke 5 zvanzi vakaita usiku hwese vasina kubata jesu asvika ndokubva akumbira bhoti akaparidza ari bhoti rapeter apedza ndopa akazodana ana peter uri kuona panotangira nyaya vakasabata vanozobatwa kuda kuti jesu dai akasvika vabata igonosvika vaenda saka pano kumwe kusabata kunoita kuti uzobatika saka uchiona pamwe uri kubatika pano nokuti pane dzawapotsa kubata mene wanda kukuwadza kuti woza wanzomira kaya pane kwawangonyudzwawo saka kwawakurefresh ndo mabatiro atakuita aunoti dai zvafamba dai uchiri mutaundi rengoino dai utopfuura nokuchibvunza kuti ko inoizi ndeipo pasera saka kumwe kusabata kwakanaka unobatwa ana peter havana kudzibata woye ndokubva vazobatwa flow yeblessing kazhinji tinechingoti pana satani ari kundirwisa I know the devil anorwisa vanhu but the truth is the devil is lesser kana une faith because with faith wesa nekutenda uri muklasi yamwari nokuti with God nothing is impossible
ende Mwari unopareta muremu yefaith. Witchcraft iri lesser than faith. Nokuti ukaroiwa ukatenda muna Kristu kuda kunamatira zvinopera, but ukasanamata hazviperi nokuti unofanira kunamata. So flow ye blessing kuupenyu hwevanhu haisi nyangoti uenda kuchechi wopiwa oil wozora woti oil ye blessing zvinhu zvichaita. I know anointing iriko inoshanda, but mota isina engine ikaiswa full tank haifambi. Mota isina engine ikawana full tank kana 5 kilometers haidonzi ine full tank. Why? Mafuta hapo, but the engine is not there. So chinonzi engine pamo is the mind. Saka Psalms 23 chiti akazodza musoro wangu. Vanga vasingareve uyu vaireva idea, knowledge. Vakazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka, mukombe ndozvaunobata. Saka Mwari vanozodza idea, vanokupa knowledge and anointed mind to do things. Saka engine kana pasina ukazora oil yako hazviflowi, unopedzera wachinja chechi. But I always tell you kuti wese wanoona achinja chechi anoenda nebhaibheri raashandisa kwaakabuda. Andoziva kuti rinotaura shuwa ndenharo zvangu, but ndirori harichinje. Bhaibheri harichinje, machechi anongochinjwa zvinaone vanhu. He did not do mighty works there because of their unbelief. In testimony iri negative iri yaJesu wamasimba ose, but anonzi haana kuita zvizhinji iye ari muzhinji. Zvoreva kuti kune chinolimita the flow, kune chinolimita the size, kune chinolimita the kind of blessing inofanira kunge ichibata paupenyu hwemunhu. So chataona kuGalilee zvanzi because of their unbelief, mukusatenda kwavo. Why? Nokuti vane maziviro avanomita, kwete kusaziva. Vaimuziva semwana waMaria naJosefa, nokuti akakura mumba maMaria naJosefa. Iyoyo knowledge iri natural ikakonzera kuti vatadze kubata chiri supernatural. Saka chiona zvinoita sekunge munhu waMwari akabva kune imwe nyika akati crusade muno panoita mamiracles akawanda kudarika vemuno. Saka tichifunza kuti vekunze kundowana men of God. Inhau yekuti ukangoziva munatural unoita a blockage musupernatural. Une dzimwe nyaya dzekuti unotoziva kuti anorwa nemukadzi kuparidza wake, but anorwa nemukadzi. Kwanotogara musociety kuna vanhu tinotozivikanwa kunzi hatsana anotoroja kaiva kuparidza but anaipa. Knowledge iri munatural inenge inoresista the flow of the supernatural. He did not do mighty works there. kuGalilee ndokupi kumaraini kwake kureva kuti pane a spirit yekungoziva kuti ndewedu, anogara padhena, ana bhuti wake towaziva, tete wake towaziva, saka ndewedu. Iyoyo knowledge ikakonzera kuti aregere kuita zvikuru zvemweya. Vaimuziva semwana waMaria naJosefa. Kamwe yake kungojaira kuti that's what Moses paaiva kugwenzi anga asina kudanwa. Pariverenga zvakanaka rinoti Moses wakaona pagwenzi pachipfuta chikava chishamiso kuti gwenzi harisi kupera, ndokubva ati I need to go close kuti ndonoona. Anga asina kudanwa. Parakatosvika padhuze ndopaakati Moses bvisa shangu dzako nzvimbo yauri itsvene. Kureva kuti haana kudanwa, akatomiswa achiuya. Chiri kuita kuti amiswa audzoti nzvimbo yauri itsvene, he is already in that place. But denga rotoziva tikasamisa achapedzera abata moto wacho, kuti moto werudzi usingapise chinhu haupise. So there are times yekuti when you are too close you can miss it. Kana iri nguva yechando, kana uri pamba penyu ukatarisa kumakomo, so unoona kuine mhute, ukatravela ukaenda kumakomo ukatarisa dzimba dzenyu haudzione kune mhute, but mhute kana uinewe hauoneki. Zvakafanana nemumereji chaimo. Saka Bhaibheri richiti varume dai vakadzi venyu, nokuti akava wako kuda kunotonetsa. Ukatoona watoda wako wanamata nokuti zvirimo. Hazvisi nyore kuda wako, ngatipupurire varume. Kandindega here, hazviri nyore here kuda wako. Dai zviri nyore zvainyorwa. Zvaingonzi iri obvious ngoma ndiyo ndiyo, but zvinotozivikanwa kuti toda vevamwe. Zvozivikanwa koko. Ona panzi dai varume dai vakadzi venyu, dai pakangonzi dai vakadzi.
mai pasina kuiswa lenyu eti pamawani eti paridza kuti mutimu yakandimirira pasera zvo zvirimo kuti dai vakadzi pakazonzi wenyu ndopane kunamata kwese ndopane mahwanesi. So there is a limit. Kune chino limita the flow. Kana kuri kumagetsi kune rubber. Hii rubber is an insulator. Yakuti even power ilipo but kana upaine rubber pakati une chino resist the flow of the power. So simbaramu ari nema principles nema laws yakuti rino flow asei. Do you know kuti vanhu vazhinji vaibata Jesu kusvika paya mwe mukadzi akabata mukumberi wanzi yake ndokubva aporeswa. Chakaita kuti mukadzi abate with a difference receive power. Akauya achitaura ega by faith kuti ndikabata mukumberi wake ndinogoti akauya by faith not by problem but by faith. Anga ane problem but chakamudriver I faith not the problem. Nokuti vazhinji vaimubata ende Jesu ana kuti simba rangu riri kubuda ndiri kubatwa akati simba rangu rabuda pana andibata mu environment yaari kubatwa nevazhinji which means akauya ne touch with the difference. What was the difference? She came by faith. Faith in environment you are creator to receive the power of God to change your life. Vazhinji vaitombata hakuna simba rakabuda kusvika uyu abata. Jesu akati pane andibata ndanzwa simba richibuda. Zvoda kuti kune a touch inoconnected to power. Kugoita an ordinary touch iri powerless. I'm sure Nana Judas vaiswera vese ari mudzidzi wake vaitombobatana but hapana chakaitika. Wakazongoita suicide mukomana achibata murume anonzi life anonzi resurrection but rufu rwake suicide. But kune vakabata dambudziko ravo rikapera. Kuti vanga vakacreate an environment inoita allow the power to flow. Iyi haisi nyaya yechechi, is a personal thing. Nokuti ane dambudziko haisi chechi yenyu ndiwe and ari kuda shandiko muupenyu ndiwe. The principle inoapply newe is not a church thing but it's a kingdom principle. Yakuti sala shoko richiti ani nani. Ukaona shoko rakawanza kuti ani nani anotenda rakabvisa machechi rikabvisa zvigaro kuti elder kana mudikoni. Ukaona kuti ani nani anotenda, it's an open thing to everybody in the kingdom of God. The flow of power inolimitwa na men. So Luke chapter 7 verse 11. Jesu uri kupinda muguta rinonzi 9 ndokusangana nevamwe mai vakafirwa nemwana wavo. Kofini rakatotakurwa mwana ari kunovigwa. Jesu asvika pasituation iyoyo zvanzi wakaona mai ava ndokubva ava necompassion netsitsi navo ndokubva aenda kunotaura namai ava kuti mai nyararai, woman be quiet. Chinoi chiri izvi chaifanirwa kuitwa chatofungidzira kuti Mwari anofanira kuita muupenyu hwedu ndo chatiri kupotsa. Ngaifungidzira kuti Jesu unotanga amutsa mwana nokuti mwana akamuka amai havachaparidzirwa nokunzi nyararai nokuti ndo zviri kuvachemedza. But Jesu anotanga nekunyararidza munhu asati adresa chinochemedza munhu. Kureva kuti nyaya hombe haisi nhamo ine munhu but munhu wacho ndo nhamo. That anoda information, anoda kuadreswa so that I create an environment inokonzera the flow of power. Nokuti kuramba uchichema in the presence of Jesus, it's a sign yekuti you don't believe he can bring a change. Saka mai ava pavakanzi nyararai, pavakangonyarara vakacreate an atmosphere yekuti she trusts my power more than a situation. Nokuti chinovachemedza chichiripo chaka chavanyararidza chi, she understands the ability of Jesus more than her problem. Iyo ndo environment inogatirwa muupenyu hwako. I know we love tears so much, but pavhangeri iri manje misodzi yakangonakira kuti Jesu akabva aziva kuti ndo vafirwa. Aenda kwavari ndokubva avanyararidza. Kureva kuti kuchema kuri right but kuramba uchichema hakusi right in his presence. Why? Nokuti kuramba uchichema kunokutadzisa kunzwa ma-instructions anozopedza kuchema. Kana Jesu akauya akataura namai avo, kuna mai vakatonyarara vakateerera kuti Jesu ari kudii. Nokuti vakaramba vachichema iye achitaura havanzwe, saka vanotadzisa dambudziko kugadziriswa nokuti vari kuramba vachichema. In Africa we trust tears more than knowledge. Iro shoko richiti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi
vanodyara nemisodzi, vanokohwa nemufaro, vanodyara nemisodzi. Kuda kuti misodzi ichibuda munhu achidyara ndozvazvoreva. Kwete kuti vanodyara misodzi. You don't plant tears, but you can still plant in tears. Instruction hiyo, it's a demand kumunhu ari kuchema arimu. Saka Jesu paanoenda kuna mai oti mai nyararai, ndofunga amai chakavapa kunyarara. A level of understanding nokuti vhangeri nekunyararidzwa panhamo riri common. I remember pakashaya mwana wangu shamwari dzangu dzainditi dzoti wari anyarara awaida zviitiro handi zvinowanikwa. Munhu afirwa anonyararidzwa. Ndo culture yevanhu vanoenda kunhamo vanonyararidza ari kuchema. Saka mai ava pari kunzi naJesu nyararai, chinoita kuti vanyarare, vari kuziva difference yevanhu naJesu. Kuti haasi sawira wangu ari kunditi nyarara, nokuti vanhu vese vangu vachiti kuna mai ava nyararai, vaivaperekedza kunoviga mwana wacho. Vachikunyararidza, vachikuperekedza kumakuva. Osapana unofanira kuti anokunyararidza situation yochinja. Kwete anokunyararidza mukoti nyakunorasa mwana. Sanomunga chimwe chakatsatwa namai idirection ina Jesu. Noti Bible noti vakasangana pagate. Kuna kuti Jesu ari kupinda, avari kubuda. At least ari kukuti nyarara akafesa this direction. Uku kunotaura life, uku kumakuva kunotaura death. Kuna kuti amai apaona Jesu ari in this direction, vari kutoziva kuti uyu message yaataura haindiendese kwandiri kuenda, inondiendesa kwaari kuenda. So vakabva vanyarara. Mwana asati amuka vakabva vanyarara because of understanding the ability and the power of God. Kureva kuti vakaramba vachichema, vacreate an environment yekuti vada kuramba vachiparidzirwa situation isati yagadziriswa, but vakanyarara vakaparidzirwa vakaita take the instruction. Jesu achingopedza kuvanyararidza akaenda pane kofi ndokubva aribata. Ndokubva ataura kune mwana akafa kuti young men rise up. Young men rise up. Ari kutaura nechakafa. Vanhu panhamo vanotaura neafirwa, but Jesu akauya anotaura nebhoti vafirwa nechakafa chacho. Nokuti chakafa hachinzwi, but kana ari Jesu chinokunzwa. Kune situation yekuti ukaedza kutaura nayo iwewe haikunzwe nokuti uri munhu, but ukataura the word of God to that situation inonzwa nokuti izwa Jehovha. Even miti inonzwa. Pane nguva yaakataura nemuti, vanhu ngavaregere kudya pauri. Mangwana kuseni vachidarika neipapo ndokubva vaona muti wakaoma. Muti haurarame mashoko naturally, unorarama environment. Why? Kana environment ine mvura, kana kwauti oma uome nokuti uri kuwana mvura yakakwana. But Jesu paakati kumuti hapana chadya kwauri, muti wakataridza kuti unoresponda in two dimensions, munatural environment kana kuti muspiritual world. Jesu wakataura shoko, haana kutora demo kuti temai unotooma achida kutema. Shoko rake rakaita basa ringade kuitwa nedemo racho, nokuti the word of God is like a double-edged sword. So akataura kumuti, muti ukaresponda. Zvoreva kuti hakuna situation isina responde to the word of God. But the problem ndekuti the word of God is not in him. Vana vasikevha vakaedza kudzinga madhimoni ndokubva varohwa vakabva ipapo vari naked. Dhimoni rikabuda pachena kuti Jesu tomuziva, Paulo tomuziva, ko imi ndimi anani. But vakomana vataura kuti nezita raJesu anoparidzwa naPaulo, kuti vari kutaura Jesu chaiye, but no result vachitaura Jesu chaiye. That's why shoko richiti you cast out devils in my name, but not in my name. Apareve using my name. You must be in his name for the name to work for you. You cast out devils in my name. Kunzi ini kuwa mshoko rake, kuwa mahari. Kutiriku shandire ndokunge uri mahari. Oh, I'll give you an example. Mupurisa basa rikapera, akadza kukusunga wega, mukatomuona mazuva ati rakapera, unogona kutomuputira mbanje mugotsi make. Unozva ati rakapera. Chena haana government haimubheki. But kana ari mu system is powerful. Outside the system, kana akaita kuvhundutsira, mega munotombaya utano zvakapera.
is not in the system. The system doino mubeka nekumupa power. So you cast out devils in my name. You must be in iwe muzita rake. Muzita rake ndo the character of Jesus. Muzita rake ndo mukutenda zvaanotaura. Hatishandise zita ra Jesu, tinoshanda tiri muzita ra Jesu. Bible rakunoti we are co-workers with him. Hatishandire Mwari, tinoshanda na Mwari. Nokuti pakushanda naye iwe paunokundikana iye unoisa simba rake. Iwe ukataura iye anozviratidza nekuita zvinhu. But kana uchimushandira panonetsa nekuti you are outside him. So Jesu waona amai akaenda kwavari akanotaura nawo a common gospel. Mukadzi nyarara ndotaurwa nana Sawira yese panhamo kuti asikana nyarara ikani zvinowanikwa asikana nyarara ikani. But mukadzi aziva kuti nyangwe message iri common, there is something different. Osati atanje kuti vanhu vanoda message imwe inotyisa so unogona kupiwa iri common but pachitsvagwa uncommon faith for things to manifest. Jesu pani paanoita kunge haana power. Pane vanhu vakauya nehama yavo kuna Jesu anga ari bofu. Zvanzi vakamubata ruoko kuna Jesu. Jesu ndokubva amubatawo futi ruoko munhu iyeye bofu. Ndokubva afamba naye achibuda muguta. Imagine time yaari kufambwa naye naJesu asingaoni. Ende akabatwa ruoko ndozvaanga achiitwa nana bhururu wake kumaraini zvokubatwa maoko. Jesu ndokubva aita zvinoitwa nana bhururu kunge asina power. Ombofamba newe. Ane zvikonzero sei ari kufamba newe. Usiri kuona iye ane simba rekuti uone. Why? Nokuti munhu wese anoziva kuti zvangu zviri kuita manje manje ane language yaanotaura. Asona munhu womunhu unoti zvangu zvikaita mumwe munhu anoita mudumbu. Azvisati zvaita but promise yake ndekuti mumwe munhu anotofenda chete. Saka tona hazviite Mwari anoitira kuti vamwe vasaite mudumbu. Nokuti you are blessed to become a blessing. People hear me very well. The flow of power. Check your life very well. But the flow of power is number one is faith, which creates the right environment. Number two, maturity. Une zvinhu zvausingagone kupiwa pazera rako. Kana tikaparidza tikaita crusade, vasina mbereko muchawana mbereko. Pakauya mwana kamusikana kegrade 3 kandinamatirewo issue iyoyo. Hatina mate. Tinogaudza kuti kura. Munotsvaga Satani munhu asati akura. Hapana demoni mudiki. Usati atandi zvekuti udiki hwako pakunamata you think is the devil. You are failing to mature. Why? Because we grow by learning. Even if you are preaching, we don't grow by preaching. We grow by learning. You need to learn. So level of maturity, you're not going to stop. You're not going to determine what comes to you. Why? That's why even paketa miracle pakawanda chingwa. Pakanzi nonga zvasara. Hata zvinabasa ndoite imwe miracle haiwa unganotomborova izvozvo. Zvasara isai mabasket. Anochengetedza zvinhu. Saka pane pamwe kuti blessing ikauya pauri nezvauri unorasa. Pane kuti vanhu vazive Mwari, vanhu vapone upenyu hwanhu huvandudzike, it will become a waste. Management ability. Can you manage the kind of blessing yauri kuti Mwari ndipei? Nokuti pazvishoma zviripo so far hausi kubatika. Genesis 2 verse 5. The first famine, the first drought in scripture was not caused by the devil. There was no man to till the ground. Saka Mwari havana kunaisa mvura. Saka mugarden hamuna kumera any shrub. Not because of the devil. Because there was no man to take care of the garden. Creating management ability. You're not going to cause a drought in life, Marco. Because you never tell them that the Satan has in mind. Immaturity in mind, the simple. Yakuzautira na zvauya zvinoitwa sei, zvinobatsirei, zvakananga kupi. Dambudziko revazhinji nderekuti chinhu need iripo, control ipo. Bible ukaonamata unyorwa kunzi munhu anofanira kuva ne self control. Chinhu icho chaunamatirwe, it's a personal decision. Ende zvinotaridza futi kuti mune zvinhu zviri mauri zvokuti ukasakontrola unokuwadzwa zvinhu zvako. Aizve panda dipera self control. Haukontrola na prophet kana nechechi inonzi self
it's a personal thing. Kurati mwari vane zvinhu zvavakaisa mauri zvokuti zvikasakontrolwa newe zvokukuwadzisa. Kana ukatonamakirwa zvishande zviri under self control. Kungoziva kuti haiwa apa nditoripoa. Zvekundinetsa but haiwa ndiri right. Izvozvo zvikasakontrolwa zvinorwarisa munhu. Unozati feeling wakaipiwa naMwari. But inoda control yako kwete mwe mfeni. So the blessing, life yemun, in channels, doors. Why it's not coming? One, there is no faith. The environment you comes around the floor. Number two, maturity is not there. Number three, management ability, how to take care and control of what is coming. So okay, verify life yako, you are a prophet of your own life. We're going to maybe faith ilipo zvayo but control kana maturity is not there. A mature man akapiwa zvinhu zvine life anoita kuti upenyu hwamwe huchinje huvandudzike. A man who is not mature akapiwa zvinhu zvelife anoabuse nekutotora life yevamwe nekuvauraya. Kumakuwa uku kune vanhu vakafa nekuti vakabata mari zhinji. Nyangwe kune vanhu vakafa nekuti vanga vari munhamo. Kune vakafa nekuti zvazvafamba. Kufamba kwazvo kunogona kutendesa umwe. Kaupenyu kakanaka kanogona kutouraya munhu iko kakanaka. Kauri kutonamatira kuti Mwari dai ndaona kaupenyu kakanaka kanogona kutouraya munhu. Saka Mwari vakada kutokuchengeta akanaka. Unochembera. Kakangonaka pafota udarika. Azirele kuti Mwari havari kuti wako unake. Pakungozviverifya kuti amama I need to improve in this area. Mwari munonjera moyo ndisimbisei ndigonesei ndipe a management ability yekuziva kuti pfuma yauye yaingawo mhuri yangu kwete kuti kutagisa imwe. Aizve inotangwazve ose pamubati unofudza kuti vanhu vari kuzvibata gamba mutobatwa nemamiriro ezvinhu. Test of character inongooneka when things are okay. Kana zvinhu zvisiri right, we cannot tell your character at all. Because pamwe pacho hakusi kuzvibata kubatwa nemamiriro ezvinhu. Mwari pavakati musadye muchero wemugarden, muchero wacho waitoibva ende utori attractive ende uchidyika. Havana kugadzira muti weminzwa woti musadya. Why? Nokuti kana uri weminzwa munhu anotya kubayiwa hadye. Even matimes atiri unogona kubvunza kuti munhu ane discipline but ukazviverifya anotya HIV kwete Mwari. Unotonzwa achipromisa kuti takaura kare mazuva ano kwaipa. Sakare kwakusina Mwari anga ariko but nokuti kwakusina HIV sataingorowa. Andobhota takaura kare mazuva ano kwashata. Isaini yekuti haatye Mwari anotya zvakauya. Nokuti kare Mwari anga ariko but aingodaro. So there are times yekuti unogona kubvunza kuti vanhu kutya Mwari kunamata gamba mamiriro ezvinhu. Saka Mwari wedu manje anotoziva kuti havatsamei mari isipo but pakatoipa apa. Mwari anozviziva. You can fool people, you cannot fool God. God knows. Saka pakuda kuti ucheme kuna Mwari kuti Mwari ichochi chamunoziva chirimo ichi chingatobviswa nemi. Ida zvipira kuti mundishande. Mwari kuti vakushandire ndokunge vakushanda. Bvunza Adhamu. Adhamu kuti apihwe mukadzi Mwari vakatanga vadhila naAdhamu asina mukadzi. Vakamuvatisa hope huru vakatora mbabvu yake vakadzoka vaine mudzimai. Zvoreva kuti formula yezvimwe zvinhu iriko but the problem haudi kuva in his presence kurarama vari kuti vagadzire chinhu chiri missing life mavo. Hakuna munhu asina chinhu, zvinhu zvako zviri mauri. Zvakangoomera ndechekuti Mwari vakaliga zvinhu kwete kuti vaivigirai wewe. Ndezvako but vanozvivigirei kuti uregere kutsvaga zvinhu utsvage ivo muridzi wezvinhu. Imagine dai Adhamu akangoziva kuti formula inogadzira mukadzi imbabvu. Apo mbabvu dzakawanda. Uyo akakunetsa kugadzira umwe unopedzisira usisina mbabvu tofamba kwadai. Mabhebhe ega ega. Saka Mwari vakati inoda kuitwa tsano vakarara because inokonzeresa. Kuziva bhesi wewe manje mukoto.
Oramba uchivhairirwa uchiziva mukoto. Haudaro. Samwari vakati weakness yemurume mukadzi. Saka panyaya yemukadzi zvinogadzirwa tsano vakarara. Vakangoona chete kuti ndatora apa. Unosvika saidresi rapere. Wagadzirwa to no one. Unosvikira unoona ari kugara ndikabanga chikodaisi. Madhamu akamunetsa kuti ndakutogadzira kaizvozvo. Ndiri kujairiro. Samwari vakati inoitwa munhu akarara. Because he cannot manage this. Kana aziva chinhu. Saona kuti Mwari paifamba nevana vaIsraeri even murenje vaigona kuvapa mana for the day. Why? Nokuti munhu akapiwa wemwedzi wese kana kunamata kwacho anenge akuita zverafu. Taona kuti shupa mana zati ndiri bhoko. But ukazoti ndadya nhasi mangwana pakaipa makateteka ishe makatete. Mwari ane nzira dzekumentena vanhu vake so. Saka tona mari yako upiwa yakawanda stereki unopiwa shoma. Ikangoenda wani yakawanda zvabharaka. Haubate zhinji, but zhinji unoibatira mushoma. Zvinozikanwa kare zvaitozikanwa kuti munhu akawina kana abheja mabhiza, akawina mabhiza, asvika achiudzwa fair. Hapana akambokura mugeneration iyo. Hausvika uchiudzwa kuti mawina 6 billion. Nekuti level yeurombo hwako nekuzongoudzwa kunzi wamilioneya unogona kufira nyaya iyo. Ini mereshoti. Zvauraya. Unobvirwa newekure ungarisi mari yako. Ipapa ndozvatotoenda pakuparidza. Baba nyaya yako chaiyo ndeyerugare neupenyu hwakanakisa. Pandokutangira kure kunoitara ana John ana David ungausiriwe. Because it's a shift. Inotoda mastages. Munosvika munonzi uyai kuno masungwa. Mwezi ka-33. Uri wariti kutya so. Unzi hande kucentral. Una mhosva waita kuti ushamisika ndosungwa nei. Otanga uri kubvunza kuti nyaya kuti bhuru wako akanzi awina lot 2000. Otona pabhuru chapo kuti chine basa anokumbuka mari yeshamwari yake. Tikazomuti yako pakaipa mubvirei kure mukomana. Zvinoti mimi pane munhu akupawo $50 muchiita mastages so. Munoziva kuti aiwa munhu wedu aright. Kodzi mawina mari. Zvinouraya. Rugare rwakauya at once wanga uri too much poverty. Unofa. Unotanga kugara nhamuisi yakakutambudza kuti madzimari auye. Ende kana kutoronga because unenge usina zvawakaronga. Mari inouya usina kuronga yakaipa. Iyo inokurongera manje. Inokuudza kuti sarare kumba akugenda kuboha. Inoronga mari ine maprograms ka. Inorara kumba uku inenge iri shoma. Iyo ikanyotsowe inokurongera maprograms so. Kutsvagisa kuti java praise yakuridza kupi. Inokutsvagisa. Ibaba una basa nazvo. Ikauya nekuudza saka kuti mukomana uridzira kupi unofarira iko. Inoronga yakangwarisa zvingaite. Pachaitori saka Bible richiti you cannot save God and money. Because money pachai katolika God. Inokuikwidza kusvika palevhi kuti Mwari ataona kuti threat yangu imani. Ine maprinciples nezvinhu zvayo. But the message today, are you not the one stopping the flow of the blessing in your life? Nekuti Mwari waunona Mateo ndewamasimba ose. He is the same yesterday, today and forever. Ability nekugona kwake hazvina kuchinja. But inda pako zviita sekuti zvekuya mastages. Hausi here munhu ane character yekuGalilee yekuti kwauri anoita zvishoma. Vanhu vese vagari muHarare muno takakonetwa kulake Chiveru. But tikaenda kuimba yemumwe nemumwe pano tinogona kusvika mumba mune 5 liters yemvura kana mugomo wemvura mumwe drum mumwe kana mvura. Yet tiri connected kulake. Chinoita kuti mumba mako ndiwane 5 liters yemvura wakakonetwa kulake Chiveru. Chi ndo container riri mumba mako. Connection haina basa. Container at the end inokupa maliters kana kumashaya. Saka izvezvi simba raMwari mauri pamwe 2 liter pamwe hapana iripo. Hazvireva kuti Mwari wako haana power. Hakuna a container rekureceive the blessing. Maybe there is no faith.
2 Kings chapter 4 mukadzi akaenda kune munhu waMwari akandakasirwa zvikwereti akanzi go and borrow many vessels. Akakubira zvitini zvakawanda akatanga kudurura mafuta. Bhaibheri rinoti pakapera zvitini iye ndokubva ati kumwana wake ndipe chimwe chitini. Mwana akati hapasi kana mwari wokurisivha rinomira. Mufunge Mwari ari kunamatwa kumachechi ndiye one, but haiti zvakafanana kumachechi kwese, nekuti machechi acho haana kufanana pakumuziva nekugamuchira zvaanoita. Ndo makonteni wamwanda kutoti ida hiti zvima miracles kutopoza cha tazvese zvema miracles haadesi change dzemazuva ano eda idaro iri pashoko. That's an error, nekuti shoko racho nyange rakarambidza kuteera mamiracles rinobvumira kuteerwa nawo. Signs and wonders will follow you. Saka takarambidzwa kuita follow signs and wonders, but kusateerwa futi nema signs and wonders hazvibvumirwe, nekuti isign yekuti haapo Mwari wacho, nekuti iye kana aripo signs and wonders will follow. That's why I always tell people kuti hakuna kuchechi kusina mamiracles. Hakuna. Even dzaunokudza kuti hakuna ariko. Why? Nekuti miracles hainongoreva chishamisa. Saka ikoko kusina ariko pakuti kudii kushaya mamiracles muchinamata Mwari wemamiracles imiracle chishamiso kutoshaya zvishamiso muchinamata Mwari wezvishamiso ndo chimwe chishamiso icho kuropa kwenyu kune minani. Wafane munhu apinda mvura akaregera kutotaka zvishamiso unamata Mwari anoita kuti upenyu muchinji wakohoreka imiracle. Unofana kutombupupura kuti bhatini anenge ari kunditadza ari kushamisa. Who is blocking the flow of the blessing in your life? Satabata satona patoparidza pesa tapedza pesa toda kunamatira tokunamatirai. Ndine two suspect. Pandiri kuparidza I'm suspecting ignorance. Saka ndiri kukupa information. Pandozo kunamatira nenda kususpecta Satan. Saka so far suspect wekutanga ndiwe. Sandungorova iwa. Pana Satan ngorova. Iwewe chete. Toparidza vanhu vaisi. Toparidza ngirozi vanhu. Nechirova vanhu. Why? Ndikususpecta kuti usafamba kuzvinhu zvako pamwe ndiwe. Ndikazona kuti aiwa uri right. Ndozosaka ndi Satan ndokunamatira. Prayer inodzinga Satan. Message inodzinga ignorance. Saka tinotopedza much time tichiisa message nokuti Mwari wacho unoti kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. But the level of knowledge ikava increase in life mako, une a better way to come out of a challenge. Satan takes advantage of the lack of knowledge. Why? Because it's the lord of darkness. Mwari pakutosika nyika chinja vakatanga kutaura vakati let there be light. Why? Because light is Jesus and Jesus is the weight. Kunoti hadi kuoperata pasina the weight. Unozara kutsvaga chinhu murima kunonetsa. Unogona kutochishaya chirimo. Rima rinoviga zvinhu. That's why mukadzi akarasirwa necoin mumba Luke 15 verse 8 arasirwa necoin mumba. Chaakatanga kuita hakusi kutsvaga, akabatidza light. Nokuti kutsvaga murima kunobhorwa kunodya time. Akatanga aisa light and light anamuratidza coin. Light rakamuratidza muchairo akatanga kuchaira mumba. Shoko raMwari rikauya mulife mako hakuratidza success, rinokuratidza zvekuita kuti udiscover success nokuti already iri mauri. Paakabatidza mwenje anobva atora coin akabva aona marara. Kureva kuti marara anotora advantage yerima. Rima ndi Satan, marara ibad character. Chakaita kuti achaire mumba mamune marara, chakaita kuti muite marara mamune rima. And the coin rinonzo rasika murima imomo marara imomo. Saka light ridzinge marara. Saka zvimwe zvacho kana ukadii unofana kuisa personal decision yekuregera. Kana tikatokunamatira iwe ukasa decision pane nyaya. Mwaka vandiza mfuti sinamatira ida uregera 40. Ndati Satan amata ndemubvunzo. Pamakatanga kuputa mama namatirwa nani? Ndandangu tanga ndega. Zvinoitika zvega kaizvo. Wega unenge chinhu chaune power to do. Une power not to do it. Kana ukafunga wega kuti ndoiputa usina kunamatirwa puta, totaura kuputa. Wega ungo ndoibhema, ndoisiya.
inda akusiya kuchinetsa iko kutanga uchingotanga. Chimwe zvakalikwa mu decision making. Marara ari mumba ukabatidza light haende chinoenda darkness. Kurati shoko raMwari rine zvarinodzinga, but kana radzinga izvozvo une zvaunofanirwa kuita. Nokuti marara ari mumba type yecharacter yemunhu anogara imomo. Ukaenda kumba kwavo unosvika kwakachena, but kwavo kune marara. Marara ari mumba ane chekuita neunhu hwemunhu anogara imomo. Saka tese tine marara. Marara edu akawanda imomo eriyo. Marara kakundotaura imomo. Unozva kuti kwese kundiripoa, but pakaipa. Haunambonzwa Ephesians achiti munofanira kupfeka the belt of truth. Kuroti munhu anogona kutaura chokwadi kwese, but area iyi inonyepa. Kunyepa kwese kuri kufoni kuri kutsigira area iyo iyi. Area inonyepa. Saka the belt of truth. Sei bhande rechikosha, nokuti kupfeka nhumbi dzekurwa nadzo. Sei kurwa kwacho uchifanirwa kusunga bhande, kwete kurova enemy nebhande. Bhande rine challenge 1 harigoni kurova enemy ikafa. Rinogona kukuwadzisa iwewe kana usina. Nokuti kana usina bhande paunomhanya, cells rinodzika. Kona kuti unozvidonedza. Vazhinji vakadonha mulife. Cells rikadzika uchimhanya, haudi kurohwa neenemy. Iro pacharo rinokuva enemy. Saka uchiona rako rinogara rakadzika, ndo enemy yako number 1 yakurova homwe. Mari yako haina kurohwa nezvipambu, cells rakadzika. Saka unenge uchingodonhera ipapo so. Ndechikobatisana, ndinovarume ndechikobatisana. Kuti apa pana muroi apa rakadzika. You need the belt of the truth, and the truth is Jesus. Who is blocking the flow of the blessing to your life? Are you not contributing? Are you not the one? You don't have faith. You don't have maturity how to control the blessing. You don't have discipline or respect. Why? Not in good as usual. Army, 45 days. It's what better put or it so. Maybe an hour. Who goes to not on the so is about hour don't search. But in the Agita 6 months training. Training you put, you know, you could know one of the did after an hour or two. But one of the for 6 months. Una sagari jeje uchungo maisha so. Yeah. In the shall be tapa, varu be install a discipline. But training. Why no good in church for better? Achingo di asha, usina wisdom net discipline. Chinotora upenyu wevanu, chinokosha shukuru. Chinokorotora futi wako. Sachinoda discipline in knowledge. So what you know about sense, eko kwaninga wanato to dig to. Ane discipline is not. Kana watu mtsika ndokuta mansika bamni. Bati muna anguka wanao. Kwa mtsika nokisa moto. Mukombi chaima munabi wa change shoma. Amtona nyale kubasa msoko toshanda. Pa change. Pa coin. Amtoti amzoto toshanda kupi. No zata ashande ko uyada kutsika. Pa change. But discipline ya install amaurika. It will take time. Kushikabulitsa futhi guys. Ayikobulitswa. Unozaidi ngobulitswa kwa hiyo ni chapter nemusadzayo. Ngonziyaka kunongedzerwa vanhu. Kwete kulidza kunongedzera che katolika muka chapter so. So it takes much discipline. So kude imwe blessing is good for you, but it can be dangerous to society kana usina discipline. Vanhu vane mari vanogona kumanipulate vamwani vakaabuse vanhu. Instead mari yekubuild a society vanogona kutenga vanhu vakarova vanhu nekuti vane mari. Mari yakanaka iyo inogona kuti vamwe vanhu vafe wakusponsor vanhu kuti varove vamwe vanhu. Saka izvozvo zvinotariswa maturity yako, discipline yako over the blessing. Man, it's a blessing kama muupenyu wako, but are you ready to take control and take charge to do the right thing? Unoramba mukadzi nayo mari ikawanda mushimushi, unoramba mukadzi apa kusikuwirirana kusikunzwisana kuishoma.
ishoma kune kuti kauya wega unozoona kuti munhu andinaye step yangu usana munhu achiti class haisi class yangu inokupa class yekuti ukatarisa kana vana vako unenge uchavachinja masendevo ende inokudhonzerawo kuti kunodiwa nevanhuwo kuti vanozviitiwo chii class kana chirungurudzo chakubuda mchana so kokori chirungudzo chacho chiri stubborn ukaona chakubuda chakambopinda hachiwanzobuda chisina kupinda one munhu akadhakwa nongoti fucking come on hachibude baba chakaoma kana kupinda chinoda ngoti chibude chechi chakapinda nguva. Are you not the one blocking the blessing? Usati watarisa the devil, usati watarisa your enemies. You can be an enemy to your own life if you don't mature, if you don't have discipline. If the chino chese, especially my gift, I don't demand a discipline for you to be successful. Even my physical gift, chipocho kutamba bora kana kulidza gitari. Amusoro tukune vanhu vakafa nekulidza magitari. Vamwe vakavakadzimba nekulidza magitari. Vamwe kungolidza 2 years hakuna munhu. Vamwe vachiri kutoridza namanje. Vanotofambisa mbiri kuti magitari anouraya, kune munhu akafa akaribata kwete anouraya. Kune ari kubata zirichi. Why? Nekuti every gift demand a discipline. Success per gift. Saka uchiona munhu ari gifted anofanira kutsvagirwa coach kana mentor. Even wemabhenda akava band manager anoita mushi than akangoridza nokuti ane chipo. Mukavabvunza vanokuti there is a difference. Band rina band manager neband rekuti unozvimanager wega. Unoona kuti yese yabhadharwa pagedha utiza nayo. Oudza kwamana ndichakupai. But kana muna manager vanosvika pasalary vanhu zvinenge zvine discipline, zvine order. Zvipo zvinouraya. Yet Mwari vakakupa chipo to make a room for you, but your gift can make a grave for you. Unotozodemba daisina chipo ichocho chakuuraya. It must make a room, not a grave. But some people, they are buried today because they were gifted. Very gifted musician. 35 years he is gone. Because once you take an answer, you don't know man. 35 akatenda maridzi vese maubhamu yese. Hey, gift demand a discipline. You are gifted. The blessing of the Lord is in your life, but you must grow with it. Discipline, boa haina kids. Kuva disciplined hakuna kids. Mademands are in discipline anenge ari against kufara kwako because you are gifted. Wesa nchipo chebora nonza adoro mbomira afojika mbomira. Why? Zvinokanganisa health system yako kuti uve real active football. But kana wago wesa watamba so unofana kucelebrate nekunwa but uvanzi kumwa iko kumbira. Sa yes discipline hakuna inonakidza. Kuchikoro chaidzwa kuti unziverenga kuti zvinhu zvako zviite mushi. Ndopa unonzwa kuti kune band. Ndiwe suppose kuverenga unonzwa kuti mukanya ari kuridza. Ukashaiwa discipline unoenda kwa mukanya. Future yobva yakukanya. Kuti utrese kuti ndimukanya akandikanya unoona taziya. Ndikutaurira. Ndimukanya akatokukanya so. But voenda ikoko uchinakirwa ukazozoita kumukwadza. Why? Nekuti discipline iri kudemandwa yakanakira your future. Every gift demands discipline. More discipline, don't need grace to live long. Can only gifted. Every level you know pay you. In a discipline you not demand when that level. Sala uchona kana Mwari vakada kukushitsa ikoko vakatarisa. Izwa. Zvauri kutoita nhasi muzvishoma. Isimple. Yezvaunogona kuita muzvizhinji. Akalimbika muzvishoma Mwari vanomutsatsa nezvizhinji. Kuti life yako pairi stage yauri isimple. Yekuti zvikaita musha unoita sei. Discipline ndiwo kumusoro kwakasiyana nediscipline inodemandwa kuno kuzasi. Kunoku you can live anyhow. But kana wa minister wesi ukava president, you don't live anyhow.
unofanirwa kudya uchifamba mutauni uchirwa maputi ukaita president maputi acho na privacy. Why? Nokuti vakangokuburitsa paWhatsApp uzani nyika yafa. Unanga chitorwa maputi parari nyika yafa. Saka even uchada antoenderwa motorcade mo. Uri kumaglass materi mai waya. Chine discipline inodiwa kumusoro. Jango zvokuti bhendi rawo unochekerera so uri president azvirite. Baba kana zvika kunadzase unotambira uri mukona mako. Yes. My levels. Chese chatina admire. Chine a demand of discipline. Saka uchiona sometimes mwari vatadze kukuchitsa ikoko. But ikoko haungakusviki. Why? Anosimudza marombe kubva muguruva achimaisa pazvigaro. Kubva muguruva. Kana uchibva muguruva unobva uine guruva. Kureva kuti unofanira kuenda pastage yekuzunzwa. Nokuti pazvigaro nemachinda hapadi munhu ane guruva. Saka chinokuzunza guruva kuti ribve idiscipline. Are you disciplined enough to take charge of the blessing coming into your life? Hapana Satana. Genesis 2:5 yabuda pachena. Mwari havana kutendera kunaya kwemvura. Kwenda nokuti Satani kwakune mademoni. Kwakusina munhu anoita take care of the garden. The first famine in the Bible was caused by men. Not just men, but a man who is supposed to take care of the garden was not there. He was just a created man, not a formed man. Zoreva kuti kana pasina management ability, denga rinovhara sunga. Kwete nekuti harikude kuti rinaise mvura maropafadzo nemari mulife mako. Tinoziva kuti mari ikanaya nebrain dzinatsana muri inofa. Mwari dzinonguva chavanokupira mari shoma kutyira mhuri yako. Kuida havadi kuti iparare, saka vachingokupa bichana. Ubvisa rent, tenga chikafu, ukwira bhazi, uya kubasa. Wazati kangodarika ipapo wakutotamba. Genesis 2:5. Haina Satani because there was no man. Aripo ere munhu ane the management ability. Angati mwari haingeni muri kutidzvanyirira, I can manage kutori balls zvakunoita. You know yourself very well. And God is so faithful. He knows you. Are you not the one blocking the blessing? Ugariria akaita zvishoma. Mushoma here Jesu kwete. The level of knowledge ekumugamuchira kwavaita. Ukarwara neTB chiremba ane madrugs anokupa. Kwete madrugs chete but ane maprinciples zviga kana kuti mitemo yaanokupa kuti usamwe doro, usapute fodya. Doro nefodya hazvipedzi TB. Saka uchiona ukasanwa mushonga weTB ukasiya doro nefodya unofa ukasiya. Unotonzisiya nokuti uri kutora medication. Zvoreva kuti zvinhu zvauri kunzisiya zvinopedza power recorrect medication ukafa uchinwa mishonga yakanaka nokuti uri kunwa zvinorwa nemishonga yakanaka. Kusiya doro nefodya ipersonal discipline. Chiremba hatere kuti utakamurambidza nawe TB ka abata koti manya nomva adaro zvimwe zvacho mwana hakutere. Unongochimo zvinyudza wega uri mukona imi. Zvakana nebhachi. Suit is supposed to get drag kukona ndati bhachi. Tete akuwanzanisa mabhachi mazuva acho zvadhura. Unobati wame example. Hauna undinzwa. Suit inofanira kuenda dry clean. But nokuti inongeda dry clean only. Vanotengesa masuti havatere kuti uyu ane suti yedada wacha mutavirira kumana mukati. Unosiyiwa uchiwacha wega. Zvinozooneka mutaundi uchifamba inenge yakaita raundi kunaisa gugusa. Unongonzana dzakuwasha izvi. Yakawachwa inooneka baba zvivanzike. Ukawacha unozvimakisa wega, umakise vakatengesa suti. Iyo kungonyora dry clean only. Yobva wonyika mvura. Kana ukatonyika uri mumba chidoko kuti vari kuweka, havateveri. Musi wokupfeka kotoni yese iri mukati inoita bhora kuno. Wega unotozopedzera wakonoti iya ndiri kutamba kati. Kuenda kutedzera zvakanyorwa, iyi inondikuwadzisa pabhachi. The same with the things of God. Hakuna pastor anofundisa achakutera zvataparidza uri kuita. Why? Nokuti ukangozviita maresults ndako. Ukasazviita zvine zvingooneka kuti hazisi kuita nokuti haasi kuita. Are you not the one?
It's why faith nemaprinciples eshoko ramwari ari more powerful than witchcraft. Unoti vanhu vese vakabudirira kumusha kwavo kuna varoyeri variko straight masero kuti kumusha kwavo vanhu vese vakafa ndobva aita ekoneti akatoita vanhu vachitoroya nanhasi variko. Usafunge kuti wese ari successful haana ma-enemies. Usafunge kuti wese ari successful kumusha kwavo hakuna vanhu vanoroya hakuna ngozi zviriko. But my principles eshoko ramwari they are more powerful than witchcraft. Greatest deliverance in the you shall know the truth, and the truth will set you free. Truth is designed to set people free. Truth. Manje truth yeshoko ramwari auzive unongoziva zvakaitwa musha kwenyu kuti kwakarerwa munhu bhasikoro ngozi yacho inonetsa iyo hatisimuke kokumboziva Jesu akaenda pamuchinjikwa concerning your life. Indawo chita research zviri negative uchatadza kuziva zviri positive towards your life. Hakuna ngozi kwakoreva munhu saka hatisimuke. Kwaya Mwari futi kuna akatofa ine munhu pasikandikwarite. Ipapa Mwari vakagona kuti Jesu atotifira. Noisi toda pano pakafiwa ndopanosari pane pawaka. Anzati vanhu vatema kunamata kwedu kwakuri zvakafa zvemudzimu izvi. Saka Mwari vanoziva kuti munhu mutema anamati Jesu anofanira kutofa. Because team inoda zvakafa big time. Pakasafiwa vatenda. Be conscious of the work that was done on your behalf at Calvary. Research yako ngaikure pakuziva zvawakaitirwa naMwari than kuziva zvinoita vanhu vekumusha kwenyu. That's why I chose to differ. Pane dzimwe doctrines nevanhu dzekuti anzi muroyi wako akaendesa mombe iyo kuchechi kubvisa dhora unokumburirwa sei. That's a lie. Hadi zvandobvisa zvinoita counter zvakaitwa enemy. But zvandakapiwa naMwari anova Jesu akabviswa as a ransom to pay for my debt is more powerful than any blood of cattle. Dai zvandinobvisa zvizvo zvinondidzikinura kundiita counter against my enemies. Dai tichongoparidza kuita mari tobvisa zhinji. But chakabviswa chikadeura ropa ndiJesu. Ropa rake rinotaura zviri nani kudarika raAbheri kudarika remhuka. Problem yedu ndeyekuti we counter on wrong information. Unofanira kuti ubvisa zhinji so because muroyi wako ari kudai so. Kana muroyi wako akabvisa magonyeti kunoti yako haichaita. Because kana doctrine iri yekuti muroyi akaendesa mombe chibvisawo mari inoenderana nemombe. Ko kana akaendesa danga rese unopona lini. Ko kana akaendesa magonyeti kutokuzva yako haichaita siya kunamata zvibude akakuroya akaendesa zvakawanda siya. Yaunounza isiyo nekudzikinura uku kuappreciate akakudzikinura. Uku kuappreciate the ransom chakabhadharwa chacho nababa kuti upone. Haubhadhare kuzviponesa. Unotenda Mwari akakupa ruponeso through Christ. Alright, inonzi zhinji pamberi paMwari imari because silver and gold belongs to him. Baba language yekuti zhinji ilanguage yevanhu. Zhinji yevanhu kuna Mwari haisi zhinji. Hausana kunza language dzinosiyana maringiro emunhu. Ukanzwa strike masiwa achiti handina mari unozvati yaanayo yacho yakatowanda. But iwe ukati hatina kana cent ishuwa. But kune vekuti akati handina mari unoti aiwa chingondibatsirawo shaka. Tandinoti hauna hapo but chingondibatsirawo chinoda 2000. Iye achiti haana unozvati kana asina ari kuma 10 20. But kune vekuti akati handina ndizvozvo. Ilanguage inechekuita nemalevels. Unozwa munhu achiti andabhuroka shamba tinangodira fiwa apa ndiendo. Wakabhuroka unodisa full 10. Broker kune malevels.